Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kusikwa mukava muri kumatv mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Nganzi ndakapwanyirwawo imba nezuro. Zita rangu ndinoitwa Gift. Pare zvino handimo muHarare asi ndiri munzira kutoenda kumba. Ini umwe munhu ndikuda kumuendera kunyanga kunomuroyesa neimwe ng'anga yandakanzwa nezvayo. To be specific, uga ane chekuita pakubvisa chitina rata paimba yandakavaka. Vanhu ivavo vachazochiona chete. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini handina kutenga stendi zvisiri pamutemo, uye zvekare handina munhu wandakambobira. Ndakashanda kwemakore nemakore ndichisevha mari, ndichiti kana ndikasevha mari ndikatengawo stendi, kana ndikazonzi ndinenge ndafa ndinosiyirawo vana vangu wopekugara. Nekuti isusu mukukura kwedu takaudzwa kuti munhu unotanga wavaka usati watenga motikari. Saka nemudzimai patakazowanawo mukana wekuti tazonzi tazoitawo zvimari, ndipo patakabva tachizotenga stendi iyi. Handina humwe hupfumi hwandiinahwo kunze kwestendi iyoyo. Saka tava nekamari kedu mukoma, hatina kunotenga stendi kunana Land Baron. Izvo ndakange ndichitozviziva. Takatoenda kumaloya, every step ndaidzokera kuna lawyer. Izvezvi ndabva mukutaura naloya ndikamubvunza akati tichadzokera kucourt, because malawyers vakatondipa go ahead yekuti iyi stand iri legit. Mari yakapinda muhomwe dzeCouncil. Nemudzimai takaenda kuCouncil ndokubva tatevedzera zvose zvaunofanira kuti unge uchitevedzera zviri pamutemo kana uchida stand. Takasaina mapepa, tikamirira approval, tikabhadhara maCouncil fees, then ndokubva tachizopiwa maoffer letter nemamwe madocuments. Handina kana cent randakambobhadhara rekunzi pane munhu wandabhadhara anozoita kuti stand yangu inge ichizokasika yabuda. Taitoda kutoti zvinhu zvose zvinge zvichinzi zviri 100% clean. Kunyangwe patakaita zvemaloya takatoshandisawo mari yakati kuti tichida kunyatsokumeka sure kuti zvose zvinenge zviri 100% clean, zviri pamutemo. Nekuti nemudzimai takati kana toita zvestendi tinofanira kuziva nekurangarira kuti hakusi kungoda kungotenga stendi kuti tinge tichinzwo tava nestendi pavamwe, asi iyi inhaka yevana, nhaka yatikuda kuzotosiyira vana vedu. Saka zvinhu zvedu zvose tinofanira kuti tinge tichizviita zviri pamutemo. Saka tapiwa green light neCouncil, ndo patakabva tachizoshandisa mari kwava kubhadhara stendi. Stendi inogona kunge ichidhura, but chinodhura kuvaka mukoma, zvitina, simendi. Tava parufu mukoma, ndo patakaona kuti kuvaka haisi kids game. Takashandisa mari yakati one day. Zvino takange tava nepeduwo pataiti apa ndipo pava pedu patinozosiyirawo vana kana kuri kuzonzi tinenge tafa. Then yesterday ini ndiri kuno kukubasa ndakaona mafone calls ehama, shamwari nevavakidzani. ndava kureceiva mafone calls, saka ndakazodavira call mushure mekunge ndabva pandakange ndiri. Ndainge ndichifonerwa nomwe muvakidzani akabva anditi zvinhu kunoga zvina kumira zvakanaka. Ndikati kochi, ndainge ndava kutonzwa sekunge ndichadodera pasi nekuda kwekuti ndainge ndichifungidzira kuti maybe pane zvaitika kuvana vangu, pane zvaitika kumukadzi, because mukadzi ainge asingatobatikirwi pafoni. Ndakabva ndanzi uya kunoku, ndikati chii chaitika kuvana vangu, chii chaitika kumudzimai wangu. Muvakidzani ainge ava kutochemawo, akati kuno kwasvika zvigredha, kune zvigredha nezvimabuldoza zviri kuda kuputsa dzimba dzedu.
vane mapurisa zvekare vauya kuno vari kuti vatumwa kuti vange vachizoputsa dzimba. Mukomana achi ndakatodonhedza foni yangu nekuda kwemashoko iwawo. Saka apa ndiri munzira ndiri kuda kuuya kuHarare, but mwoyo wangu uri kure chaizvo kana munhu akanzi anojoina satanism. Pakadai zviri nani kuti ndige ndichinzi ndajoina satanism kana kuromba, sezvandinongonzwawo vamwe vanhu vanouya pachannel penyu vachiti ndakarombera kwakati. Ini ndine munhu wandanga ndichiziva, not kuti ndainge ndichida kunoromba kwaari, but kungoziva kuti kunyanga kuno umwe mudhara ariko, ing'anga yekuMozambique inopota ichiitira matare ayo muno muZimbabwe. Saka ndokwandafunga kuti ndinge ndichiendako. Ndine ma-instructions aho andakapa vana kuti vange vachiita pamapurisa uye zvekare nevanhu. Ndokusaka ndati woga ane chekuita pakubviswa kwechitinha, kuparadzwa, kuputswa kweimba yangu, woga akapinda muyadhi mangu akatsika muyadhi mangu, ndine ma-instructions andakatopa vana. Handingatauri zvangu kuti ndakati kuvana itai chakati nechakati. Mukoma, kana mukazonzwa zvichinzi vanhu vaita tsaona, vanhu vafa, munhu afirwa nemhuri yake yose, muzive kuti ndokwazvinenge zvabva uku, nekuti kusiri kufa kwacho ndekupi. Izvezvi ndanga ndagara ndiine dambudziko rekuti kana ndikanyanya kuita stress ndinonzwa hana yangu ichirova zvisingaiti, zvekuti ndinogona kutopera simba. Ndafunga kuroya driver wechigredha iyeye ndiye wandikuda kuzototanga naye, kunyangwe zvichinzi anga ari pabasa, but arisi basa raungatofara uchitoti ndiri kumuka ndiri kuenda kubasa, basa rekuparadza zvinhu zvakatengwa nevamwe, upfumi hweumwe munhu hwaakatenga zviri pamutemo, woparadzira munhu akaita sewe ari kutambura sewe futi. Muchanzwa zvenyu mukoma zvotaurwa panyuzi kuti pana nhingi arasikirwa nemhuri yake yose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Gift. Avo ngatitaurei navo mucomment section, zvakangooma nazvo veduwe. Hanzi shuwa mukazonzwa zvava kunzi pane munhu arasikirwa nemhuri yake yose, zivai kuti uku ndiko kwazvakabva, zvakaoma. Regedzei tibva tenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukomana chemuri sei zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Boyfriend yangu is an immigration lawyer. PaFacebook zvekare ari active, but vanongoshandisa page ravo vasingaratidzi zviso zvavo. Ndinoda kureurura kuti boyfriend yangu akabva mukunditengera motikari, akanditengera motikari. Munoziva kuti mari yacho yakabva kupi? Mari yaakashandisa kubva pakunditengera motikari imari yaanoti akaitira vanhu mawaiver, noti nezuva rimwe chete. Ava nemakore anogona kuita 2 kana kuti 3, I'm not sure, but akatonditengera Nissan X-Trail iya ine ma-seats 7 seater automatic. Mari iyi yakabva pamawaiver awo aainge achiitira vanhu, asi ndakabatikana hangu because ndine post randakasangana naro ndokubva ndamuforwardira, because iye ari kuSA, inini I am studying kuno kuBotswana. Ndakabva ndati nhai baby, ndiri kunzwa zviri kunzi vanhu vakaita mawaiver vamwe vacho vari kutosungwa nekuda kwemawaiver. I thought you were helping people, kanti what were you doing? Akabva ati kwandiri, mawaiver ndeyekungotiwo it is a temporary, and waiver haikupi mvumiro yekugara muSA. Ndakabatikana mukoma akabva anditi ko iwe unogobatikana kuti zvaita sei? Ndikati but ndabatikana baby,
I never knew kuti you are capable of doing that. Akati anditi I am an immigration lawyer here, basa rangu ndere kungo advisor vanhu. Ndikabva ndati saka iye akabva ati kwandiri, even though I am an immigration lawyer, basa rangu riri rekurepresenta maclients angu, ndinenge ndichitsvaka a legal loophole yekuti munhu ambofanirwa kuwana nzira dzekugara nadzo zviri pamutemo munyika iyoyo kana iri yeSouth Africa or wherever kwaanenge achida kuenda, but it is not a guarantee kuti they are going to approve of you. Saka advice yandinenge ndakupa iyoyo yekuti ita chakati nechakati, ndiwo maservices angu aunenge wakandibhadhara iwavo. I was shocked mukoma, iko zvinozvo I'm feeling guilty kana kutofamba nemotikari iyo yaakanditengera kunotondibhowa nekuti mari iyi, to be honest, yaakashandisa pakunditengera kwaakaita motikari. Akatondiudza kuti baby, mwedzi unoyu maclients andawana nemari yandava nayo, I'm thinking about buying you a car. Ndokubva atondiudza kuti baby, ndakutengera motikari akatouya nayo akandisira motikari. Saka imotikari yandinotoziva kutoti motikari iyoyo yandiinayo iyi imari yakabva pamari idzo dzaaibhadharisa vanhu maconsultation fees kuti ange achiitira vanhu mawaiver. Zvino zvandakasangana nazvo paFacebook, I am feeling really guilty. Ndiri kuda kutengesa motikari iyi, ndotenga hangu imwe motikari. Ndikaita izvozvo ndinenge ndagona here naye mukomanashe? Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma, ngazvovedwe ngatitaurei naye mucomment section. Anzi boyfriend is a lawyer mu SA, ndo zvaanoita zvekuitira vanhu mawaivers. Anzi akatotenga motikari yaakatengerwa. Let us talk about this mu comment section. Zvakangooma hazvo vedwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakarota sisi vangu vakafa muna 2016 vachinditi ndigove nhumbi dzangu dzose nekuti ndasarirwa nemazuva mashoma ekurarama. Makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti moposta nyaya yangu, postai asi makaviga chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 39 years ekuberekwa, ndinogara muno muSouth Africa nemurume wangu. Mukomanashi, ndakanzwa kuti wakangoona warota munhu akafa achitaura newe itori sign yekuti watotarisana nedanger mulife mako. Handizivi kuti ichokwadi here kana kuti kungotaurawo kwevanhu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Mumba medu takaberekwa tiri 6 vakomana 3 nevasikana 3, asi pari zvino musha wose waparara, vanhu vari kupera kufa zvisina tsarukano. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika pazvakatanga kuitika mainge muri mugore ra2016 mushure mekunge hanzvadzi yangu yaenda abroad kunoshanda ikoko. Patanga zverufu hapana akambozvitsvaka nekuti isusu takangosiiwa tiri vana. Vabereki vedu vose vakafa. Baba vedu vaibva kuMalawi, vainge vasina dzimwe hama muZimbabwe dzataiziva, saka vanhu vatinoti hama ihama dzaamai vedu. Saka kubva pakafa vabereki vedu, upenyu hwakatanga kuoma. Hapana munhu watakazomboona achiuya kuzotichengeta. We ended up tazokasira kuroorwa, saka tava mudzimba dzedu. Upenyu hwainge hwatova nani, tainge tava kudya tichiguta. Saka muna 2014 hanzvadzi yangu firstborn mumba medu ane 52 years akazodaidzwa nemurume wangu kuuya kuno kuSouth Africa nekuti upenyu hwainge hwavaremera nemhuri kumusha. Murume wangu ainge achangotanga kambani yake yeconstruction. Saka hanzvadzi yangu yava muno muSouth Africa yakazotanga kudanana nomwe mukadzi muSouth African, ikabva yatogerwa ndebvu zvechipostori, akabva atozvitsveta vana kumusha ainge asingachengeti.
saka pandakatsiura hanzvadzi yangu hazvina kumubata zvakanaka, saka akabva atosiya basa kukambani yemurume wangu ndokubva atotanga kutozviraramirawo life yake. Saka tava muna 2016 takazongoona hanzvadzi yangu ava kuposta paFacebook ari kuUK nemukadzi wake muSouth African zvemhuri ainge atosiyana nazvo. Tiri muna 2016 imomo hanzvadzi yangu yakaenda kumusha kuZimbabwe akanoisa matombstone pamakuva evabereki vedu. Isusu tose tainge tisipo, akangoenda kumbudzi ari oga akatonovaka makuva. Saka muna 2016 imomo sister yangu yakandisira yakabva yaita accident akabva afa. Takaita rest in peace paFacebook, asi hanzvadzi yangu yakangolaika kutoratidza kuti azviona, asi haana kumbogara akatsika panhamo iyi. Kubva 2016 tiri kungofa mufamily medu. Iye zvino tasara tiri 3 kusanganisira hanzvadzi yangu iri kuUK, ndiye ega asara mukomana. Saka chaita kuti ndiuye pano mukoma inyaya yekuti musi wa16 July ndakarota sisi vangu vakatanga kufa muna 2016 vachinditi wasarirwa nemazuva mashoma ekurarama kana ukasangwara. Kubva ipapo mwoyo wangu hauna kana kugadzikana mukoma. Ndiri kutya nekuti hope idzi zvinhu zvaitoitika kunge live ndaitoona sisi vangu ndichitaura navo, asi vachinditi iye zvino watova kuvafi kana wava kundiona, nekuti vapenyu nevafi hazvitombofi zvakadyidzana. Saka kana wava kundiona kureva kuti wava kutoverengwa kuvafi. Mukoma ndauyawo pano nedare renyu, ndiri kutsvakawo help, ndiri kuda mubatsiri anokwanisa kundibatsira. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. You just need to pray, my dear sister. Hanzvadzi yenyu inogona kunge yakatoromba, because hakuna zvakadaro ungagolaika chete apo pakunzi your own sister is passed away ongoisa like uriko kuUK, kunyange zvikanzi munhu anodada zvinengei, but zvakadaroka zvinotoshamisa. It is a big red flag. Let us talk about this in the comment section, tichivabatsirawo nemazano mucomment section. Voita sei? Votogara vagova here hembe dzavo sezvavari kuudzwa nesister yavo yakashayika, kana kuti voramba vachingofamba nekunamata. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story. Makaviga chitupa changu ndakauraya munhu muSouth Africa. Zviya zvamunonzwa vanhu vachitaura vachiti muSouth Africa vanhu vemo havana mweya wengozi, hamuna chamunoziva. Ini ndiri kutambudzika. Mukomanashi, I live that moment over and over again. Ndainge ndiri bhinya munyika yeSouth Africa, saka ndaishandira umwe akange atoriwo munhu mukuru uyo aiti kana tikasungwa aitiburitsa mujeri. Tainge tichihaijeka motikari dzaienda kuMozambique kupindira vanhu zvekare mudzimba. Ndainge ndichigara muJoburg, but taishandira zvekare kunana Durban kusvika kuCape Town. Kuti ndinge ndichizonzi ndavabhinya zvakaitika ndezvekudai, ini ndakarobhewa pandainge ndichienda kuSouth Africa for the first time. Saka ndakabatwa nemaguma vakandikuvadza zvakakonzeresa kuti ndidzokere kuBeitbridge. Ndava muBeitbridge kunyange ndainge ndatova murume mukuru, ndakabva ndatoita street kid. Mustreet kid hwangu hwandaiita ndichigara muBeitbridge murengi, ndakamirira kuti vanhu vakatenga masadza kana vadya zvavanenge vasiya, ini ndotorawo ndobva ndadya. Ndakazowirirana nevamwe vakomana vaita zvekuyambutsa vanhu. Takazoona kuti zvekungoyambutsa vanhu chete hazvina mari, asi zvekutogarira vanhu musango ndizvo zvine mari. Saka tainge tava kuita zvekutorera vanhu mari, uye zvekare ndainge ndava kutobatwawo nemweya wehumhondi. Ndainge ndava kufarira kungogara ndichingoona ropa mumaso mangu pose pataibira vanhu. Taisiya takuvadza munhu watinenge tatorera mari zvakaomarara. Ndakazosiya basa iroro
ndokubva ndachizoenda kuJoburg. muJoburg ndakasangana zvekare nevamwe vakomana vainge vambori maguma zvekare muBeitbridge. Saka ndo vakazondidzidzisa vakandipinza mulaini, tikabva tachizotanga kushandira murume iyeye ainge ari muSouth African, ainge atori apolitician. Saka aiva nesimba rekuti kana kuri kunzi tikasungwa aigona kutiburitsa mujeri. Saka sezvo ndakange ndatova chigevenga ikoko kuSA, ndaitotyiwa nevanhu munharaunda mandainge ndichigara. Saka pane umwe mukomana uyo aizviitawo akapenga stereki, aivawo chigevenga, akabva atanga kunetsana neni. Aiti kana akasangana neni, pose patinenge tasangana anenge achitongoda zvekutongorwa neni, kunyange ndisingadi kurwa naye. Nerimwe ramazuva ndakazomutaimira ari kutavheni. Saka takanetsana. Zuva iroro ndainge ndisingatodi kutoenda kutavheni nepfuti hangu, but ndakazongoitora ndava kutoda kutobuda nekuti ndaiva ndiine mukadzi muSouth African. Saka akanditi, nhasi muri kusiya pfuti yenyu here? Aitozviziva kuti ndainge ndiri chigevenga ende ainge asina basa nazvo. Akanditi kana basa rikamuka muriko kutavheni, achirevera kuti ndinogona kuzosangana kana nemunhu anenge akarasa saidi aine mari, ndobva ndachizoshaya weapon yekushandisa. Akati dedi mudzoke nemari. Zvadaro mukoma ndasvika kutavheni kuya. Mufesi uya ndichangomuti Arnold akabva atanga kunetsana neni, Arnold uyu. Saka tichinetsana kudaro ndakangobatwa nemweya wakaipa kwazvo, then ndokubva ndachizotora pfuti ndikamurova nepfuti. Ndakamurova nekumashure kwepfuti kekutanga. Saka aona ndabuditsa pfuti kudaro, iye akabva abuditsawo banga. Akange aine weapon mukoma. Banga iroro rainge riri homemade, saka aida kundibaya naro banga iroro. Ndopandakangomudhura nepfuti. Ndakamudhura nepfuti pachest apa. Haana kuwana mukana wekurikavha, akafirapo pasipoti. Ndakasungwa asi ndikazoburitswa mujeri. Ndabuda mujeri ndakamborarama ndiri munyika yeSouth Africa ndichizodzoka zvangu kumba, asi mhosva yangu ndainge ndaipara. Kubva ipapo mukomana kusvika pari nhasi, ngozi yemuSouth African iyeye wandakauraya iri kunditambudza to this very day. Ende usiku handirare, ndinongorarama that same moment patakatanga kurovana, iye achida kundibayawo nebanga, iniwo ndichizomupfura nepfuti. Asi zvose izvi zvichiitika, ndinenge ndichinzwa pain manje yekunyatsokunzwa kuti ndinoita sekunge ndiri kupfurwa nepfuti yacho. Apa kumuka ndinenge ndisingagoni. Episode yacho inoti kana ichida kuitika kumuka chaiko, ndinenge ndisingatokwanisi kutomuka kusvika kunze kwaidza. Ndinenge ndakangopiniwa nemweya wemunhu iyeye. Ndinodawo advice kubva kune vedare renyu. Ndeupiko mushonga wandingashandisa unogona kudzinga mhepo iyi inouya ichinditambudza? Ndinomboedza kushandisa mbanje. Ndaimbonzwa zvichinzi mbanje dzinodzinga mweya yezvigoritoto, but mbanje hadzina zvadzinogona kukubatsira nazvo, nekuti kunyange ndikafungaidza mbanje idzodzo ndikatongodhakwa chete nekuda kwechiutsi. Asi kuti ndinge ndichiti pane zvandakaonawo zvazvakandibatsira zvekupfungaidza mbanje dzandinopisa usiku, hapana, handidi kunyepa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi musazvinyepera, musazviudza kuti maSouth African havana mweya, havana simba rekuzomuka, vakaita mweya wengozi. Hanzi ndaifungidzira kuti maSouth African havamuki, asi vanotomukawo zvipoko. Hanzi ndezvipi zvandingashandisa? Vari kushandisa mbanje. Mbanje dzinoshanda here kudzinga mweya nemhepo yemunhu wawakauraya? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakapotsa ndafa ndichida kubvisa nhumbu, asi zvakaramba. Mwana uya wandaida kuuraya iye zvino ava mbinga.
makadi henyu mukoma ndiri mudzimai ndine makore 40 ekuberekwa ndigere muno munyika yedu nechipikirwa muZimbabwe. Mukomanashi pane chinhu chandakadzidza mukati meupenyu hwangu ndechekuti mwana hazvina kana basa kuti nhumbu yacho waiwana sei, nekuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Wakatongoona watova nenhumbu watova nechipo, kunyange nhumbu yacho wakaiwana nemistake, hazvina kana basa. Chengeta nhumbu iyoyo, Mwari ndivo vane mhinduro. Nyaya yangu mukomanashi yakamira yakadai. Ndichatanga nelife history yangu ndozopinda munyaya yangu zvizere. Zita rangu zvanhasi muchanditi Stella, but not my real name. Inini ndakakura ndichigara kumusha naambuya amai vababa. Chakaita kuti ndichigara naambuya inyaya yekuti amai vangu vakafa ndichitori mwana mudiki. Handitoziviwo chiso chaamai vangu. Baba ndivo vakamboti sarei zvishoma, vakazofa ndava grade 6. Saka ndakazongokura ndava kugara naambuya vangu vaindichengeta zvakanaka. Kunyange taigara yedu kumusha, asi hapana zuva randakamborara nenzara, nekuti ambuya vangu vairima zvisingaiti, ende munhu anoshanda haafi akafa nenzara. Ndiwo mashoko andaigara ndichiudzwa naambuya vangu vachinditi unofanira kushanda nesimba muupenyu. Saka ndava form 2 yaiva holiday yeIndependence Day. Ndakasangana nemumwe mukomana aitoratidza kuti ainge abva kuHarare, aitooneka zvake nedressing. Takaswera tose nemukomana uyu, takazoguma tava kudanana. Saka tava kudanana kudaro, mukomana uyu ainge akangwarisa, akandinyengetedza kusvika taita bonde. Ndakabviswa kumandara musango ndokubva ndabata nhumbu zuva iroro. Ndakatozozviziva kuti ndava nenhumbu nekuti ndainge ndava kungorwara. Pandakaziva kuti ndainge ndava nenhumbu, ndainge ndisingadi kuti vamwe vana vechikoro vazive kuti ndine nhumbu, ndakaenda kune vamwe mbuya vandaiziva vaiita zvekurapa nemushonga yechivanhu. Chivimbo changu ndaitoziva kuti munhu anoita zveun'anga haambofi akatadza kukubatsira. Saka ndasvika kwaambuya ava ndakavaudza nyaya yangu, vakanditi kubvisa munhu nhumbu kwavari chinhu chakange chiri chidiki kwazvo. Vakabva vandipa mushonga vakanditi kana zvashanda wozouya nehuku. Saka mushonga uyu vakanditi unonwa makuseni, masikati, manheru chete wobva watorasa, unenge watopedza. Ndakashandisa mushonga uya wandainge ndapiwa, asi hazvina kana zvazvakashanda. Ndini ndakazotanga kunyatsokurwara kusvika mbuya vangu vazoita tsvakurudzo vakaona kuti ndainge tiine nhumbu. Mbuya vangu vakarwadziwa nekuti zvinhu zvavainge vasina kutarisira pandiri, nekuti ndainge ndisina vabereki. Saka vaiva neshungu dzekuti ndiende kumberi nechikoro, dheri ndozoroorwa kana ndapedza zvechikoro. Asi ndakakundikana zvido zvambuya vangu. Kana wava nenhumbu kuchikoro unobva watosiya. Ndakagumira form 2 ndakazobereka mwana wangu, asi mwana uyu ndainge ndakamuvenga nekuti baba vake havana kumbobvira vakaoneka zvamuchose. Mukomana uyu ndakangosangana naye paIndependence ndokubva tatovata tose. Aingoti ndinogara kuHarare kuHighfields, asi haana kuzombodzoka kumusha. Saka pandakaita mwana ndakaita heartbreak zvekuti ndakatanga kuvenga chinhu chinonzi murume. Ndakatanga kushanda kurima naambuya ndichichengeta mwana wangu, asi mwana akazongokura. Iye zvino mwana wangu atova ne24 years, asi ava nemari isingamboenderani nemakore ake. Chakaita kuti mwana wangu aite mari inyaya yekuti kumusha kwatakakurira kwaMutoko kunoitwa zvechikoro koza. Saka mwana wangu paakapedza chikoro ainge akapasa hake, asi akaramba kuenderera mberi nechikoro. Ndokubva atanga kuti ndinoda kumbotevera zvechikoro koza mabasa ari kuitwa nevamwe vechidiki, ndimboona kuti handiwani something here. Semwana ainge akura, hapana chandakamurambidza kuita, chandaingoda kuti zvizomubatsira kune ramangwana rake rive rakajeka. Saka paakaenda kumakorokoza akaita lucky, akanhonga dombo rakachinja life yedu zvamuchose. Iye zvino mwana wangu atova mbinga 24 years, akandipukuta misodzi yainge iri pamatama angu, akatenga dzimba, nanhasi achiri kungotenga. Kana zviri zvemota handitauri. Life yedu yachinja, tava nezvinhu zvedu. Ndakatobva kumusha ndava kugara
hangu ndichati ndava kugara kuchisipiti kuimba yangu yandakatengerwa nemwana achinditenda achiti, mama makaita basa, makandichengeta kusvika ndakura, asi ndinoti kana ndikafunga kuti ndakamboenda kunotsvaka mushonga ndichida kubvisa nhumbu iyi, ndinogara ndichifila guilty mukoma kuti kodai mwana uyu akafa ndingadai ndiripi. Saka mashoko angu andinongoda kusiyira ruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti kunyangwe zvikanzi wamitisiwa, do not lose hope. Mudzimu wakupa ronda wati nhunzi dzikudye. Inini upenyu hwangu hwakachinjwa nemwana wandaida kuuraya, asi Mwari vakamurwira. Nhasi mupenyu ende ava nemari, kwete mari yekutamba nayo, but kunyangwe ndiri kudya mari hangu ndinongofila guilty. Zvinoita here kuti ndikumbire mwana wangu ruregerero kana kuti ndongonyarara? Asi kutaura chokwadi, ndakaremerwa Zimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Voita sei? Vonyarara here kana kuti voudza mwana chokwadi? Ini ndinoona sekunge kunyarara zvinenge zviri nani kana vakatongonyarara, nekuti vakada kuudza mwana chokwadi, you never know kuti iye mwana pache zvake anozorespondawo sei. Tell me what you think vedare mu-comment section. Vadiwa vateereri, ndiwo ma-messages andanga ndakakubatirai nhasi uri musi weSaturday. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Muri kuda here imwe episode kana kutoti zvanhasi tongogumira ipapa? Tell me in the comment section.